hatisi kuzotambisa nguva nhasi. Tine mashow maviri nhasi, tine 2 maguests ane nyaya dzakasiyana, saka hatisi kuda kutambisa nguva nhaika. Toda kuti tipambirane nenguva so that tikwanise kuti tipedze vose, tiwane kuti tipinde pachirongwa chinotevera, tigowana futi zvakare time nekumbobata makumbo ana baba pasapa tichivakwisa makumbo avo, handiti right. Imbomirai madhiaries. Masikara seiko manheru mamuka seiko kumativi mana enyika. Haiwa nditi ngatisanganika pazuva ranhasi. Mangwanani Linjani, Sanimonani, Dumelang, Machirwana Aputi, Ponjo kumativi mana enyika nditi aiwa ngatisanganei pachirongwa chezuva ranhasi. Handitika tichinzwa nyaya dzinenge dzichikododzora mwoyo, tichinzwa nyaya dziri kunetsa vamwe vedu, tichinzwa nyaya dziri kufamba dzakatakura vamwe vedu. Handiti munozviziva imi kuti guys, vanhu vanokomita masuicide, vanhu vanogona kutoita inonzi chii depression, vamwe vanogona kutofa vakatakura zvinhu zvavo vachifamba nazvo, handimoona asina munhu wekuti audze. Handika saka ipo pano ndo patinoti aiwa ndo patinoti reality talk show yedu yatinotaura zvinotinetsa, zvinotikododzora mwoyo, zviri kutidya mwoyo, zviri kutitambudza, nekubatsirana zvakare kana panodawo mazano, patinokwanisawo patingakwanisiwo hatikwanisi, patinokwanisawo vanogona vodi vopindirana, handiti ingave counseling, ingave chingave chii, handitika patinogonawo tinopinda. Handitika right. So guys, muzuva ranhasi nyaya yekutanga yatinayo indoda kungobvunza ini kuimana vamweni munogororei zvevaroora. Munororeiko? Wai muchiroya varoora vana vamweni? Ini ungori mubvunzo vanoda kubvunza kuna vamweni vese vari pano, vana vamweni vanobata ko muroora unozivei? Ko muroora kana mwana munenge muchida kubata nevaroora nevana venyu, regai vana venyu varoore, regai vaite mhuri dzavo. Zvino kana munopinda nomumabedroom muvanakomana moda kudosiva zvirimo, modosvika pakunotsvakana navaroora, iwe nemiwo mune vana vasikana, mangwana vana venyu vasikana vanenge vari varoora kumwewo. Handisi zvinhu zvinoda kuti zvitaugwe, zvitionesane. Pano pazere vana mai vachaita varoora, vamwe vacho vatori varoora, vamwe vacho vana mai vari pano hatitorina ukama hwakanaka nevaroora vedu nekuda kwezvinhu zvatinoita isu vana mai. Iyoyi kaplatform ndeyekuti tinogadzirisana, iyoyi ndeyekuti tinoudzana chokwadi, iyoyi platform iyi, nekuti munhu after the show unozvibvunza kuti koini ukama hwandiri kuita nawo nengikiri nemuroora wangu wakamira sei. Handitika hakuna chinonzi hachigadzirisiki guys, zvinhu zvese is never too late, munogadzirisika. Handitika hakuna chinonzi hachigadzirika, kana matadza kugadzirisana muri vaviri, uyai ndo basa redu kaisi madhiaries pano, muuya mose 2 parties, muroora pamwe napa pachikuru toigarira pasi toivhiya tonyatsotaura kuti aiwa kavamweni apa munenge muri kuti poshei dei mama iwo muroora uri kuposhawo, vamweni ndiva mai vako. Modzokera kumba kwenyu mune mufaro kuitira kuti mwana wenyu mukomana uya asawanikwa kuti ochuza kuti ndinondochuzani, mai vangu vakandibereka here kana kuti mukadzi, because matters of the heart dzinonetsaka apa zvakare muri maizve kuti mungodhambiwa just like that zvinonetsa. Saka mwana anopesera ava pakati. Handitika nekuda kwazvizvo zvatinoita isu, nekuda kweunhu hwatinoita isu vana mai, ndosaka ndichizotaura kuti sometimes zvatinoita izvozvi even mukutamba umu kune timu, handiti vana vaya, kune timu inenge iri kumasure inenge yakatarisa vana vaya, zvatinotoita zvichatiteverera. Vana vachanovhuvhonyoregwa mavhidhiyo edu tichiita zvataita, tichituka tichidii, vonzi ava mai vako ava ndo mai vako ava. Mwana unenge ongoita chituko nacho everyday, ongotukwa. Handimaona ongotukwa nazvo chituko, asi vana mai tikati svikewo age tosiyira vana kuti zvinhu izvi zvinoenda paindaneti zvinonetsa kuti ameno ikoko handiziviwo, asi ndangoti tingoonesana pano, tingotaurirana kuti zvatinoita zvese izvi tingangofunga tiri kufadza nyika, tiri kufadza vanhu tisingazivi, tiri kuoneregwa, isu tisi takapenga, isu tisi tinese. Kune timu rawakaburitsa riya richange mangwana robvunzwa sekuri ndai munovhurira gate ndai munovhurira, ndofunga makiya acho irimoti ari pamusoro. Animaona zvinenge zvakangotimirira isu vana mai, mwana unenge woshungurudzwa nekuda kwamabasa, nekuda kwamalavu namalikes. Malavu namalikes aya anoparira. Mwana unenge wotukwa nomurume daily, indangoti ndingotaurawo inyandiboreki kuti ndinokudaridza. So nyaya yatinayo panapa ndiye muroora unenge auya pano, handiti achichemawo nedambudziko rakati simeli nandichazivi kuti ndoita sei, handiti andichadozivi kuti ndoita sei, ndo nyaya iri pano, ndo nyaya iri kunetsa. Chiregai tivadedze vauye pano tinzwe kuti zviri kufamba sei, handiti ehe. Iri kunzwike? Hello.
Hello mainini muri seiko? Hello mainini zviri sei? Samfirije. Hello mainini muri kuninzwa here? Tiri nani network yenyu inenge kuti achiti drag madi kutsvaka pane network yakasimba. Alright, muri kuita muchibreka breka ndofunga usiku network dzinonetsa kavanhu vanenge vakushandisa mawifi vakati takukunzwa. Mainini makadiko mungatiudze zita renyu chero risiri iro chairo kuti makadiko ende zvakare muzvara nhasi chii tinzwe kuningirira panyaya yenyapa. Alright, sisi mave ngatifambei nebhora. Saka nyaya yangu yandauya nayo pano pachirongwa ndeyekuti ndakarorwa nemurume kwemakore 3 ndinaye murume uyu. Saka ndobva tagara tese, nguva yatakagara tese ndobva pasvika time yekuti anditi chimboenda kumusha sezvo batai makadaro. Network yangu iri right here guys. Network yangu iri boy here. Network ndeyangu here kana kuti inetwork yangu here isina kumira musha. Muri kundinzwa here guys? Muri kunzwa here guys? Muri kundinzwa? Hanzi network is breaking. Hanzi I am breaking. Nyangwe neni ndiri kukunzwai but iyo vari kuti hatisi kunzwisisa. Hanzi network yacho iyi. Hanzi network yangu ndo iri kunetsa. Maitoita sei? Toita sei? Vamwe vari kuti network bo. Hai, vanhu vari kuti vari kundinzwa. Hanzi tiri clear, alright, aiwa. Hanzi iri bo. Ndofunga yanga yambonetsa pekutanga Saka handei zvenyu mberi. Mama karorwa mukadi izvo zviya paya. Ndegedze kuisa zita rekurorwa. Ndaigara naye ndobva taita mwana. Okay, maichaya apa pamaigara naye maingobika henyu mapotsi. Saka takagara zvitu zvakanaka pasina kana chimwe chinhu wani chakashata. Pakasvika time yekuti ati indi sezvo zvandasununguka mai vake vanoda kuona mwana ndobva ndati alright. Ndobva ndatoenda kunoona mai vake kumusha. Pandakasvika kunoona mai vake kumusha, mai vacho vakatonditi muroora waita zvakanaka ukauya kuzotiratidza mwana. Asi ndasvika ikokoko ndakazoenda kunoona mai vangu nekuti ndangaziti ndozodzoka kuno kuSouth Africa ndisina kuona mai vangu. Saka ndobva ndadzokera kwamwene vangu kwandaenda shanye kukunchinovaratidza chimwana. Ndobva vanditi muroora kori zvine zvawasununguka handi wakati unoda kudzokera kubasa here? Ndikati zvikanzi aunza mapicture ako kuitira kuti kana wasvika kuSouth Africa ndoenda navo. Hanzi tinonamata muchechi yavaiti vanonamata, tinovaendesa kuchechi koko vanononamatirwa nemurume wako. Paunosvika kuSouth Africa munosvika muchipromotwa pamabasa kana muchiwana mabasa. Ari nani. Ini ndobva ndatobva ndikatoenda kumba kwedu ndikatonotora mapictures angu ekare anga ari kumba, anga ari 3 mapictures acho. Ndobva ndaenda kunovapa. Ndobva ndagara ndobva ndazodzoka zvangu kunoko. Saka nguva yandakadzoka kunoku kuSouth Africa, murume ndobva angondiudza kuti ndakuda kunokurora kumusha. Ndikati pamwewo zvechokwadi. Ndobva nditi unofanirwa kudzokera mwedzi ukapera nekuti ndapromotwa kubasa ndapiwa. Akanditi ndavawedzerwa mari infact kubasa ndokuda kunokurora. Ndikati alright. Ndobva ndatoenda kumusha, ndikanosvika kumusha ndakasvikira kumba kwedu kwamai vangu. Muchiripo? Tiripo, takateerera. Ndikanosvikira kumba kwamai vangu. Iye ndobva anosvikira kumba kwamai vake. Pandakasvikira kumba kwamai vangu ndobva ndamugando. Ini ndakatanga kuenda nemwana, iye akazoteera mashure. Ndobva atoteera paya ndatosvika musha zvikanzi handasvika uya undione. Ndobva ndatoenda kunomuona zvikanzi tukuya mangwana. Ndikati ahora. Pandakasvika paya akanditi asi mangwana pamwe ndogona kusauya nekuti ndakaneta sezvo ndasvika nhasi. Ndikati alright. Akanditi mangwana acho. Ndobva tamurindirira. Pakatouya hama dzamai vangu
dzinobva kulubani uko nekuti inini kumba kwedu baba vangu vanga vasina kubvisa mari saka kwanga kuina nasekuru vangu vanozvarwa nanamai vangu saka ndo vanga vakawirirana nababa kuti kana wakuzororeresa mwana wako mari tinoitora. mirai mainini mavhe ndimbokubvunzai kumusha kwavati kumusha makapadhuze papari padhuze napadhuze asi unobva mudunhu rimwe chete? Tinobva same location. Kubulawayo. Saka maitozivana naimi munoitawo sei nevana ava vanonzi maivava ava munai vana vaiva vanenge maindia vanenge chirekuita basa rokufonera vana naimi. Saka kubulawayo munobva mulocation rumwe chete handiti? Saka maizivana here kare nakare kana kuti manga musingazivani? Aiwa ndidi kunyepa kuzivana tatisingazivani takasanganawo muno mujoni. Okay. Anga chitori munhu akanaka tichitozvigarira mumba kana kumborohwa nembama kana 1 day zvekuti ndingati ndakamborohwa nembama kana kuita sei taimbozvitamburirawo tiri vairi tichivata tadya kabheji iyo tiri vairi mumba medu muine mufaro zvakanaka. Saka ndobva ndamurinda mangwana acho aya vanhu vagara tabika mukwasha ari kuuya totoona kwatochaya kuma1 zvikana mai vanhu vanouya kuzorora vanogwa kuya makuseni izvo zviri kuzonzi kuma1 chii chiri kuitika ngati aregedzai ndimbomhanya ndimbonotarisa. Mirai pamakati pakuroora napa handiti munhu akatouya kubva kuSouth Africa akatosvika kumba kwavo handiti akaisa shoko kumba kwenyu kuti tikuya kuzorora mangwana ndiani? Akatotuma vanhu kumba kwedu akaita zvekufona ari kuno kuSouth Africa. Okay, alright. Saka kune vanyai vakatouya vakatoisa shoko kuti tikuuya kuzorora musi wakati. Ndo zvakaitika izvozvo. Nokuti vanga vasingabiki masadza asina kutaura mukwasha kuti ari kuuya kuzorora. Mazvona. Saka ndobva tatorindirirawo tikati vakati mukwasha ari kuuya ndokuzomhanya kwaya kuenda kumba kwaya kwakusvika kwakuona munhu uya haasisipo. Ndakaona mai vacho varipo ndikati vabereki vangu zvavakagara kumba uko vakarindirira ko baba avainda amboita kuharare ndikati asi zvinoita here kuti aende kuharare iye akagarisa vanhu kumba kwedu achiti ari kuuya kuzobvisa mari zvanzi handizivi saka nguva ndeve havanyatsogona indipengati munhu asina kudzidza havagoni kuverenga saka vanga paine kafoni ndo vandanzwa kafoni kachiti ndikanga ari pasipepiro ndokutarisa pasipepiro paya kwakuona meseji yakatonyorwa kunzi mai muudze mai vanhingirikire kuti inini ndarowa pasi ndadzokera kuSouth Africa inini zvangu naye zvapera ndichamuda saka ine maonero angu ndakaona kunge ijiri. Saka kwainzi mai vainzi vaudzwe kunzi handichavadini zvangu zvatopera ndimi mairehwa manje iye meseji yainyorera mai vake kuti vaudze inini kuti inini zvake naye zvapera hachandida. Apa akaunganidza vanhu kumba kwasiyaunganidza vanhu vakaungana masadza atobikwa kuti tiri kuda kuti tirore munhu muri mobva arova aweri odzi aenda kuHarare kubva kubhuruwayo dzere uda kurogwa kuseni okwira bhazi oenda Harare iyo vanhu vakaungana waizoti unoda kuzodzoka zvasingabudi enderera henyu mberi. Saka ndobva ndadzokera mumba saka nguva ndakadzokera mumba ndakapotsa ndadonha pasi nekuti kubva musiwo ndakabva ndabatwa high blood pressure ndine maalsa saka ndakaita kunonzi kubvunda ndakasweta ndisingagoni kufamba kwakusvika kumba kwakutanga kutotsanangurira vanhu vanga varipo mai vangu vakatanga kundituka kuti ye wauya netsotsi asi mai vangu vakazoshaika zvavo vakandituka kundituka kuti ona matsotsi enyu amunoya nawo ekuSouth Africa chichi saka mai vangu chinhu chigumbu chavakafa vainacho kwakubva manje kumusha kundakusekwa nevanhu kwakumhanya kubva kumusha kuenda kuSouth Africa kwakusvika kuno kuSouth Africa kwakuona kumba kwaya kwataigara akatora zvinhu zvese chero nehembe machira zvese apa ndakabereka mwana kumusana kwakutosvika paya ndandisina mari ndakaya nepayforward ndandisina mari yekubhadhara vana malaicha zvikanzi namalaicha takutokuita kadzi kana kuti kutengesera maNigeria kuitira kuti mari yedu ibhadhara saka pane mukoma wake ndingangoti brother nekuti ndo Mirai pamakasvika kuJoburg nana malaicha
muchiti pay forward mamusina mari motiza kunyara kumba handiti muchisvika kuJoburg mana Malaicha ava muchisvika navo vakujambisa ibhodha nemari dzavo makagara pai makagara kupi aiwa ndakaenda hangu kuna sisi vangu vakakuregedzai kuti muinde musina kubhadhara vakazondiregedza after mari yabviswa ipapo pandanga ndisandabvisa mari vaingotenderana neni ndiri mukati mekwandau mari yakabviswa after mazuva mangani mari yakabviswa after mazuva 3 saka mazuva 3 muri kutaura kuti mirai mainini mutaura kuti mazuva 3 manga muchingori mukati mekwandamu inini vana Malaicha ndoziva vaive kunana Joburg ka ukanono vanotovata newe saka maka hamuna kuitwa here imi zvemukadzi nemurume nemanana Malaicha aiwa havana hangu kuzondita dai vakandita dai ndaitaura zvokuti pamwe dai ndakaripota havana hangu kundibata nekuti pamwe handizivi kuti vaitishidzira here nekuti ndakazopedzisira vaithretena mukoma wacho mukoma wacho ndiye akazotaura nemunino wake zvikanzi pane zvinhu zviri kunetsa sososo ndovakazobvisa mari pamusaka pekuti mwana aifanirwa kuenda kunobaiswa jekisheni kuchipatara saka vairamba kuti ndiindise mwana kuchipatara vakatonotiza ndokuzobvisa mari kwaakaita ndopavakazondiregedza ndikazoenda hangu kuna sisi vangu right saka pamaka muchigarira naMalaicha apa itori lesson kune vamwe vanishi vaya vanoti tinokwira mana Malaicha tidai so pamaigarana naMalaicha makanga masara mukombi muri 1 imimi pa3 days idzodzidzi ndaendiri 1 mukombi asi handivane vachitsvaga vanhu yaingotenderera ichingotenderera sa mamusingagezi kokudya maipiwa chikafu nani chikafu vaingondipa chingwa necoldrink asi kugeza ndambopera ndageza 3 days handinambopera ndageza kudya ndaidya hangu izvozvo zvavaingotenga coldrink nechingwa asi kugeza ndambogeza saka pandakazoenda kuchechi manje pachechi yandiona mata aiwa majambira machibanguru vakazouya vakabvisa mari handiti mukazoinda kwasisi venyu maenda kwasisi venyu makazoziva here kuti muri mwenyarugara kupini ipapa handina kuzoziva munhu wandaiziva kuti anogara ipi ndibhuti vake vai vakamuita kuti abvise mari alright azviona ndiye aingondibetsera handina kumbopera ndaziva paanogara foni yake ndaiti kandiifonera yange yatodzimwa isingachatopindi saka ndaita zvekuti ndotaura nabhuti vacho bhuti vacho uzotaura naye okay enderai mbereni saka ndopandakazogara ndikazoenda kuchechi ndaenda kuchechi paya ndobva ndangosumudzwa mune vanhu zvikanzi mwana iwo ndianowawo papa mapictures ako ndikati ndakapa amwene vangu zvikanzi munhu iye ndiye akatokugadzira akakuisa munyama waakakuisa kuti urambane nemurume ndopandakazotanga kuzvibata saka ndobva ndaudza mai vangu vachiri vapenyu mai vangu vakaenda kumba ikoko zvikanzi iwewe mai vangu effect vakambotanga vanituka zvikanzi iwe unotora mapictures uchipa amwene sei amwene havambofa vakaita shamwari yako chero vakakusekerera zvirudzi saka pavakaenda kuna mbuya vakunoti vanotora mapicture acho indakasiya ari papicture frame neaya emurume wangu iye wandaigara naye asi angu matatu ese vakangoti aivo apa ndichatsvaga kubva ipapa handinambovaona zvinhu zvandandatoudzwa kuchechi pandakazoendawo kumushandi chinokumbira mapicture angu vakati tichatsvaga tigozokupa handisi kuaona ndakavabvunza ndikati akabva sei papicture nekuti makati ndiaise ipapo ndikaisa ipapo saka akabviswa nani vakati kudii vakabata nyaya icho ikapera kadaro alright enderai mberi saka chechi yamakaenda imimi ichechi ipi iitwa papostori yandiona mata inobva mwana kumusha wamama vangu okay mapostori alright saka ndobva vakuudzai kuti makatorerwa mapictures enyu apa pamai venyu vanga vatokubvunzaiwo futi kuti ko mapicture ako aripi that means vanga vatozvibatawo futi kuti pane zvakaitika right ndobva zvadii paya mapicture achinzi ndichakupai saka mapicture aya ndobva zvaramba zvakadaro saka munhu wandongogara nchinetsana naye saka ndobva enezvi ndobva anditi zvoni iye ndobva amboitisa mwe musikana nhumba ndobva amupa mari akati une musikana waenda unopisa musikana haana kupisa mbuya ndobva atora mari iya ndobva atenga manapwe ndobva azvara ndobva atora mwana ndobva aindisa musha kwavo ndobva ezvinezvi akanopisa mwe zvemusikana izvi saka ari kukumbira uregerero achindinetsa achindiita sei
pamusoro pezvinhu zvese zvaangakandiita nezvinhu zvandakaitwa namai vake. Right, mainini mavhe murume wenyu unogara kwake kwaanogara handiti imati hamuzivi kwaanogara murume wenyu handitika asi izvo ndezvekudhara ka iko zvino munoziva kuziva kwaanogara makasvika kweseini kwaanogara bhudhi vake nekuti ndo vane vachimbozama kuti inini naye titaudzana panguva yakanga akandisiya kumushanda asingazivi kwaanogara asi nezvi kana ndichitaura naye pane zvinhu zvandine chida kugadzirwa bhudhi vake vaya ndo vanondidedza toenda kumba kwabhudhi vake tonogariswa pasi saka ndo zvaanga achindiudza kuti ngatizame kugadzira zvinhu ndoziva kuti kola pagemu rekuti asabvise mari iri muchidzoka kuno South Africa mimi muchiwana achinja phone number nekutiza neproperty ndezvarini izvi ndezvekudhara paya paangandisiya katiti kudhara tikureva makore mangana apfuura ndofunga zvinhu zvacho ezvinezvi nekuti mwana ezvinezvi ane 8 years ari kunotena 8 years saka mwana anga ari chii ipapo mwana anga achiri mudiki ndofunga anga ine ma1 year 6 year saka tongoti pane specific atingoti 5 years saka pa 5 years bese apa makatanga kuzoziva paanogara zvarini pa 5 years apa ndinongoziva kuti anzi anogara apa kwete mumba make nekuti mumba make handisati ndambomupinda saka kana muchida kutaura zvamuda kutaura pamusoro pevana munosangana kwabankuru ndisati ndataurazve tosangana kwabangu ndisati ndataurazve pa 5 years pane imwe nguva futi pakati papapa nguva yanga ndamboko andidhamba zviya zvekumusha saka ndakamboshate ndikati shandeyo ndobva auya kuzondinyengerera ndikati pamwe munhuwo achinja ndobva ndamuregerera saka nguva yakadzoka kwandirizve ndobva ndabvuma saka mirai mainini mavhe paakambodzoka pakakunyengererai mukabvuma imini still mabvuma kudaro aingoya kumba kwenyima musingaindi kumba kwake ndakamboinda kumba kwake saka mumba mamuchita mumuziva imi kwete zvaiye zvinezvi sisimeni zvaiye zvinezvi pamba pake paanogara ndingoziva kuti ndepapapa asi nguva yandakamboshanda kumasure ukoko ndakamboinda kumba kwake kwaaigara nguva yanga akandinyengerera pandakazobata pamuviri akazondiudza kuti ndinde kunobvisa alright saka makatoenda mukadorohwa lulalula iniwo futi matoita mimba mainini mavheu zvacho futi munonyengererwa nemuromo munhu akagarisa vanhu shuwa motorohwa lulalula shuwa motobata nhumbu maininiwo futi mba zvadii asi munogona kuseka zvinhu zvinoitika zvinhu zvinotoitika hazvo itori leseni yatiri kudzidza zvinoitika unozoti munhu kana wakazvara naye handitika hazvisi izi kuti munhu ongopfuma warambana naye but iye neni ndo pandakazoona kuti saka munhu yaari kundishandisa saka zvinhu zvinongondirwadzawo semunhu kuti munhu akanditisa zvakati saka nhasi futi aakudzoka futi saka ndakatozoona kuti saka ndo chinhu chake chaajaira kuita saka ndikamunza kuti aiwa ina handikwanisi kuti ndiite izvi alright saka mati akaita umwe musikana akamuti ndanobvisa nhumbu musikana anabvisa nhumbu akatora mariya akanotenga preparation akaisa mwana kumusha that means kune mwana handitika akazoita zvemumwezve ndizvo akazoitisa mumwe munhu futi kwete uyawo umwezve akamuitisa zvenhumbu ikaindepi nhumbu yacho nhumbu yacho ikaenda kupi nhumbu yacho yakaenda kupi yeumwe uyu iri kupi nhumbu iyi pakazvarwa mwana akatozvara mwana anotone mwana mucheche saka right now pane vana 2 saka pane vana 2 vevakadzi vakasiyana kozoti wenyu wechipiri zvino chaita kuti azodzoka makambomubvunzawo here kuti ko iwo azodzoka nhasi chii iwo nevamwe vaviri ava vane vana wadi kuinda ikoko waya afunga kudzoka kwamuri iye akaramba kubvisa mari akatiza ipapa paanongondiudza kuti imwe yechina yakatenderera saka inini hangu chandine ndichida hangu sisimeri chindoda kupupura pamberi pamwari ndechekuti inini hangu murume uyu handichadi asi pane zvinhu zvandakaitwa namai vake zvinhu zvinondirwadza nekuti chinhu chinonzi munyama ka munhu kana akakuisa munyama achiti anoda kutorambane nomurume hazvikuafekti pamurume chete pese paone uchifamba uchizama zvine zvichifamba zvichideuka nekuti chinhu chawakaiswa chisingachabvi munyama mako
saka murume wenyu pakuuya izvino semunhu ari kunyengerera ka ndo right time yekuti anyatsa kukudza ezvaanonyatsoziva pamusoro pamai vake. Makambomuudza here kuti ndo dambudziko riripo iri? Ndakatorega mapictures anotozviziva nokuti pane svondo iro rakapfuura takagara pasi ndikati inini hangu handichakwanisi kuti ende munhu futi aine zvaachashandi asi kana vaimuda achifamba nemota achiita sei nguva iwe nemari nezvaachashandi. Saka munhu anoita kunge anoda kudzoka kwandiri kana ari desperate, asi kana zvinhu zvake zvakanaka haadi kundiona. Saka anotoiziva nyaya mai vake kuti ndo nyaya yakaitika, kwete kuti ndiri kutotaura chinhu chaasingazivi. Anotozviziva kuti mai vake ndo zvavakatoita, kana nevanin'ina vake vanotozviziva kuti mai vake ndo zvavakatoita kwandiri. Nekuti nguva yandakavafonera mai vacho ndichivaudza kuti mwana wenyu andibloka mafoni handichamuoni, vakati pedzerana ikoko kwamakaonana inini handipindi papa. Hey, ndimai vacho ava ndinga zvakaoma. Right, saka muri kuda kubatsirwa pakuti imimi mukwanise kuti mutaure nanhingirikiri namubatsirwe mubviswe chinhu munyama wakaisa mukati make menyu. Inini hangu kana paine munhu anokwanisa kundibetsera ndinoda kuti munhu andibetsera, nekuti ndaneta nekutendera muvanhu vanobhadharisa vachiita sei asi zvinhu zvacho zvisingafambi. Inini pandiye ndichida ndepekuti ndiwane munhu anokwanisa kundibetsera kana zvinhu zvangu zvanaka ndozomutenda, asi kundibetsera kwacho ndiye ndichida kuti zvinhu zvacho zvavakaita kwandiri zvidzokerewo kuvana vavo kuti vambozvione kuti zvinorwadza sei. Saka besides yekuti murume uyu anenge achiuya achitiza achidzokera achidai, chimwe chamakaona kuti mimi pange zvingave zvakaitwa zvine chekuita nemapikicha izvi chamunoona kuti ichi zvanga zvichinyatsa kufamba izvi chingave chii? Chimwe chinhu chandiona ndechekuti kana ndikadanana nemunhu wandendadana naye hazvimbolasti kana kuti 2 days zvinenge zvatopera. Zvinenge zvatopera ende chinhu chiya chekuti chero pashamwari chaipo ndikati ndinzwana neshamwari hazvitori kana 2 times kana ndingati kana maminutes chaiyo kuti tinenge tatopokana mukutaura imomo kana hama chaidzo. Chinhu chakufamba chichinditeera kwese kwandiye ndichienda kuti ndakungoita munhu uyo anongofamba achitukana nevanhu achipindurana mashoko nevanhu. Ndozozvibvunza papa kuti ndikati ko chichi chine chamboitika kuzosvika zvinhu zvese zvoitika zvakadaiwo. Ndakutoona kuti zvechokwadi zvinhu zvavakandisa zveya zviri kutoshanda mandiri. Saka kuti imimi muchechi mutiri kuendere kuti kufa apostle uko? Mazuva ano handi munoziva kuti kwakavharwa ne-lockdown. Saka makasitopawo pakatagara. Handisarudzi chero vanoita zvechivanhu chaizvo ndovandoda, chero vanoita zvechechi ndovandoda. Chero kubetserwa, chero kuri kubetserwa, chero chiri chinhu chichagona kundinunurawo muupenyu hwangu. Ndizvozvo. Ndambudza muchiti kune madzibaba kwamakainda asi hazvinonyatsa kuti chwara. Mati? Ndambudza muchiti mune kune madzibaba kuHarare kwamakatombomunobudikira, ndimi handiti kana ndimunhu achitarina? Aiwa, madzibaba ndakangovaonawo pamaYouTube nepamafacebook vamwe vaingonzanzi madzibaba Steve. Ndopandakazoenda hangu kuHarare ikoko. Pandakanosvika kuHarare ndobva ndakatobva pana ndikaenda kuBulawayo ndikatora hanzvadzi dzangu ndikaenda kuHarare. Tikaenda pamasowo avo mari yakabuda ipapo yanga yakawanda zvisingaiti. Vakanditi after 3 days ndobva ndatogadzirwa ndikadzoka kuno. Saka ndobva vazobva futi madzibaba Steve vacho kuHarare ndobva ndazonzanzi vari kuno kuSouth vari ku12. Ndaenda kunoudza zvinhu zviya zvazvina kuita, vakandibvisisa imwe mari hazvina kuita, saka ndoti aregedza ndingoregedzawo zvakadaro. Zvakaoma. Right, maita basa vedu we my diaries heyo nyaya yenyu. Ndakudza ndikati iyi nyaya yenyu haisi yangu, ndimi muchitipawo solution. Hanzi nemunin'ina uyu ari pano mavhe uyu indaneta wakanobuda nekunana badzibaba vanonzi vana madzibaba Stephen. Ina hangu handivazivi. I hope havasa vataona vachitira mukomana uya mashiripiti ekubisa chinhu chake, handizivi kana varivo, handiti maona. So wakadonhligwa mari kokoko hapana chakaita. Uri kuti haachakwanisi kutaita relationship iri 2 days chako yobva yapera, handiti maona. Oita zvinhu zvese akangosvika pane vanhu anongovengeka kuita kunge akadigwa nesindevele munoti isicito, handiti? Sithi isicito sona leso. Lesiyana isicito sakona sona leso. Saka kwai vanoita munyama pese pavasvika vanenge vachingoita munyama chero kuri zvino havasi munhu anotukana navanhu. Ndivana
mwana ndakambochidigwawo zvinhu ichochi kuti ndanombotukanawo navanhu asi handisi ndatukana navanhu chiqito icho ichichi saka chichamu chakahopera chinokunguramba chingodamata saka vane chiqito chichi chavakadigwa chiri kungoramba chingovateverera kuti pose pose pavanenge vachingozvavada kuita havachaba kutochinja kuvesa muwana asiri ivo but nhau yavo iri kutaurika pese pavanofamba kuti chi mapikicha akatogwa ndochi ndo akashandiswa kuti udi kuti uite usangane nazvo izvi zvino guys vauya kuzochema kwamuri imi madiaries pano kuti veduwe ini ndokumbirawo nhamba kwamuri imi vari kuchema kwamuri imi madiaries kwete kwandiri kwamuri imi madiaries kwai ndakambodligwa mari saka iko zvino zvindoda munhu unoti chi unondibatsirawo kana andibatsirawo handiti ndozotenda kana zvichinge zvaita nokuti vari kubhilivha kuti chi vanotoziva kuti siqito yavo yakadigwa chi munyama yakadigwa nani navamwe navo saka izvi ndezvenyu izvi madiaries asi zvameli asi zvangu inangu handina nhamba yandinayo imi ndimune nhamba mose mumacomment section umu saka batsirai let's help a sister vari kuda manhamba kwai handina basa kuti munhu wechivanhu kana kuti munhu wechichechi kana kuti munhu wechii handitika handina basa saka ndiri kungoda munhu anondibatsira handiti maona ndo zvavari kungotsvaka saka tinoziva kuti madiaries imi ndokudepartment kwenyu madiaries ndokudepartment patoita vafoni avo regai titovavo avo fe madiaries hallo kani vasikana aiwa iyo handisi kureva imi ndikureva vari pane mefoni imimi ndichakudedzai nezita kuti sisi mafe yesi vasikana vari +44 hello +44 hello hello yes muri sei chidzima ikafoni imwe iri kumasure uko kumuri kuona patv muri kuona paiko nokuti tiri kunzwa ndikuzvinzwa kubackground kwenyu okay alright saka ilaptop iri kuita noise alright mafoni handipa chirongwa tokugamuchirai vasikana muri kuda kuti chiko mune nhamba here mune vamunoziva here vanogona kubatsira mainini mavhe panapa nyaya yandinayo yandibata nokuti ndo ndakaendago through kusvika nhasi ndaane 20 good years ndiri single sisimeri mima munorevesa ndakafa hapana pandisina kutsika kusvika ndati handichabudisa kana senti muri kunzwa handichada kana kutombo takatumira mari tichitumira kuzimbabwe tichinzi kuti aipa izvi toda kutengerai hwai mogezwa modi nothing worked muri kunzwa hapana kana chakatombofamba especially mapostal ini nangu I can't advise him kuti aende zvakita namo hapana simeri 20 good years I'm still single shame saka rungotika ngambotry kungotarisa kuna mwana I'm telling you kurara ndakabva neikoku imi mama torerwawo nawamwene kola hello mama torerwawo nawamwene mama vakaita kuti accident yaakaita handiti ndokuzofa kusakanoitida kusvika nhasi uno pandiri shame handidi kukunyepera isisimeri which I tried nokuzwa hapana kana harare yese ipapiko guruve upi hapana kuti tingazive mupostora ari mahararo ameno kana tamunzwa pamwe still here ameno kana painano akasangana naye I was not get chizozwana all right
Eish. Saka ameno seni ndangozviita kuna Mwari andimunyembera. Yeah, Kola, ameno. Let's hope kuti kana pane mumwe waripo, you know? Kana aona kunobatsira ndisimeri changoramba ndiri nemi chigoendawo ikoko asi kwendi good ways ndageza maoko aya nemapostori. Alright, Kola, thank you very much. Yo, zvakaoma ikadai amusi mega muri kudaro even mucomment section umu muri kupisa vanhu vazhinji vari kungonyora kuti the story of our lives mucomment section umu. Amusi mimoga. Ukaona wakungogara kuti no regai ndigare. Muri kunzwa unenge wafamba waenda pese asi nothing. Saka upeta haati egani ndatambonyora pacomment section haasi egani uyo musikana haasi egani takawanda asi tinenge tisingangotauri takawanda. Ini mumba medu tiri vasikana vatatu vakadzi davakadzi kwete vasikana vakadzi vatatu tesa pane murume varume vakafa maissues sisi vangu vakuru regai nditaure simerisanda kupedzera nguva sisi vangu vakuru vakagadzirwa murume wavakagadzirwa naamwe same story iri kutaurwa nemusikana amwene vakagadzira murume wasisi vangu ini muri kunzwa sisi vangu ndokukwira from Harare kuenda kwaMutoko vachinoti vanoudza amai kuti kumba hakusi kugarika ando zvaunoita unoenda kuna amwene handiti ashamwari vamwene vavo vakavashedza sisi vangu vakati muroora hauna chaunogona kana ukaenda pang'anga yakaita sei zvakaitwa murume wako naamai vake hapana chaunogona. Sisi Mary upenyu hwakaomawo isa kungoti kana wagoda kuenda kubasa chete kungoti Mwari makanaka unoremawo zvakanaka. Kola maita basa regai tinzwe vamwewo. Kola vari kungoda kugadzirisawo vari stranded kuti tione pamwe kuda tingasanganawo tikaonawo nevanozoyawo netestimony vachiti vagona tinongoiunzawo pano then zvomongozedzera kuti moda kuindawo here kana kuti hamudi kuindakovo. Handitika haiwa tinoramba takateerera pamwe anosvikirawo kune vanogona. Thank you very much. Right, we have another program vari pane imwe line avataura kuti naivovo variwo munyaya dzakafananidza Kola idzi ende vatambura vakaupedza mari nekumanin'ina mavhe pano ari kuti chero kuchivanhu chaiko ini ndinoda zvangu handiti asi chatinoziva meno handiziva hangu anoinda vanoti yambuko dzinosiyana handiti umwe anogona kuyambuka umwe ogorega kugona kusayambuka ameno handizivi handitika. So guys ndakuvhurirai maline toda kubatsira mainini mavhe kana une paunoziva pavanogona kubatsirwa chaipo please call in muvape nhamba vega ivo vane bhilo yavo nebepa ravo vozongoinda kwamunenge madzaidha mavapawo kuti indakamboitawo dambudziko chero kasaritaura pano asi ndakabatsirwa ikokuku handitika nokuti ndo zvavari kuda ivo ndosarudza yavo indambotaura navo ndikawadza ndikati kotadi kuita zvokumbonamata kuti hai hapachandisina kuita ini inangu ndangu yakuti ndoda kuti ndamwadharis kuti nditsvage rubatsiro kwevanhu vanoita zvokurapa. Saka ichoisi yavo idecision yavo hatina chatinokwanisa kuti teisusuka tinongovabetsera nenzira yavanoda ivo nokuti hatingaudze munhu mukuru kuti aiwa izvi zvikazodai izvi zvikazodai zvavadai ivo ndozvodi network iri kuita ichitiza but anyway tadzoka handiti. So guys kana varipo vari kuda kufona kuti vabatsire mainini ava please this is the time, this is your time to call in handitika tinzwe handiti. Thanks Tambudzai. Right. Network yeusiku inenge yakawandirwa inonetsa. So guys pane vari kufona here mutipewo manhamba please fonai mupe manhamba. Right. Mukoma masimba nikisi. Mukoma masimba bodo. Mukoma masimba munodira jecha. Mukoma masimba munodira jecha imbomirai. Mukoma masimba imbomirai mozoita dogodi pa page kwenyu. Pana hanzi number sisimeli. All right, mirai ndikupe number.
mirai ndikutsvakirei nhamba. Ndokuisiva here nhamba iyoyo nemusoro. Mirai ndikutsvakirei nhamba. Ndikutsvakirei nhamba. Ndakupina nhamba. 01 707. Right, number E. Right, number ndapina guys. Number ndapina. Fona ngoma zima ndisikutara makoze enyu. Vanhu vanopopota handidi. Munoda kuti tondisa godi panapa hakuna. Nasi. Gara ikoko. Hakuna muda kuita godi panesi panapa. Gara ikoko. Right guys, number ndapina. Ndapina number. Number ndapina. So 419 square. Number ndapina 419 square. Number iyi ndapina nsiti muri kuiona here. Ndapina number. Mukoma masimba tizokuedha kana madzoka kurehab. Kana madzoka kurehab mukoma masimba matiprova kuti mimaenda kurehab. Then tozodzoka tokuedha. Kwaiko zvino hatingo kuedha iyi nokuti muchiri kuda kumboenda kunorapiwa kurehab uko. Imboendai munorapiwa kurehab kana mazodzoka tozodzoka tichikuedhai pamalive. Iko zvino izvi hamusati mapora muchiri kumbogwara. Kana mazodzoka kurehab tozokuedhai. Handitika tichikupaiwo kana nesloti yamoda yacho iyoyo tozokupai. Kwaiko zvino imbomirai muchiri mugwere hamusati manyatsa kupora. So guys, number ndapina. Muti muri kuiona here number iyi? Number muri kuiona here? Guys, ndikukupai 5 more minutes yet, only 5 minutes. Alright, 5 minutes. In case guys muri kunyara kufona kuti mupe number muningina wedu ushupano handitika muri kunyara kufona pa show, please inbox me kana kuti WhatsApp me ne number yacho. Handitika WhatsApp me kana kuti inbox me kana uri kunyara kuti ufone pano handitika wondi inboxa ne number indotora screenshot ne number. Okay, afona ndobva ndakupai, ndobva ndavapa. Right. Kola hello. Hello, Sis Mary. Muri right here? Ndiri pamba ngadi Sis Mary. Ndiri right. Sis Mary ina ndangobatsira maini avo vane dambudziko avo. Ndino andina zvangu nhamba, but kune kwandinoziva kuno kuJoburg. Alright. Kunonzi kuEverton North. Kune madzibaba vanonzi madzibaba ngoni. Vanonamatira havadi sendi rako. Okay. Vanonamatira vanongokupa mvura yekugeza netumatombo. Havadi sendi rako, havana chi. Ende kana vachida kuenda vanongoti vakapinda muJoburg anditi ndingobvunza kuti panokwirirwa makombi anoenda kuEverton North ndekupi. Muri kunzwa here mainini mavhe? Mainini mavhe? Akutomborasa. Makambovanzwa. Alright, mira kola. Kwaina kola muno mukasvika kuJoburg. Mobva mati ndokumbirwa kumakombi anoenda kuEverton kuti anokwirwa papi. Handiti kwai mahara ikokoko. Kwai mokwira kombi yenyu moenda kuEverton kuya. Kana vasvika kuEverton vanomburukira papi naikola? Vanongoti tukuenda kwamazi driver vanotozikanwa zvekuti taxi driver anongo. Okay. Vanotoenda makombi akawanda, vanotosiya panenge pakawandwa. Vanoshandira mahara sisimeli havadi kana sendi rako, havana chavanoda chero vakakushandira chero ukaenda. Hapana chavanoexpecta kubva kwauri. Inini vakandishandira zvakawanda ndakabhadhara. Ndine mwoyo wekuti dai ndaikwanisa kuvapa something but havabvumi, havadi chinhu chemunhu. Vanongokupa katombo kako, mvura yako yekugeza, vongokudza mazuva ekunogeza, unogeza, unoyambuka chete. Okay. Saka heyo kayo mayambutswa imi mainini mavhe. Kwai kwamadzibaba kuEverton uko. Moenda kuEverton. Baba matonzi madzibaba bani? Steve. Madzibaba ngoni. Madzibaba ngoni. Moenda kwa madzibaba ngoni. Kwai ipapo because wewe makombi kwai vanodoinda ikoko futi. Vanopakawo makombi ikoko. Saka imi munotoenda ikokoko. Anditi maona motonobatsirwa hanzi munogona kutoyambuka because ava vakati vakaenda kwakawandako vakatoyambutswa ikoko vakabatsirwa zvinhu zvakawanda vakayambukira ikoko. Handiti machinzwa kamainini?
makambokunzwa nemwana wake akamboinda saka mama kagarirei mama kambokudungunzwawo shuwa imuti hautakubhadharisiwi shuwa dimakatongoenda zveipapo manje problem yacho yakazoita kuti ndaida kuenda nditika but problem yakazoita kuti ndisaende ndeyekuti shamwari anga ainda ikokoko nguva yairwarirwa nemwana wake kuharare saka baba vakati zvona tora munamato uyu after 3 days mwana uyu anenge apona asi zvinopfuura aingo every time achigara achienda ikoko but mwana wake akazosvika pakushayika saka ndakabva ndashaya hope ndichiro ndikaenda ikoko ndozvinhu zvakazondiitisa kuti ndisaende asi ndakamboenda kwangu Everton ikoko kuna madzibaba ngoni saka mabatsigwa kola waita hako mukola wakubatsira yezvozvo mumakomenzi umu ndiri kuona vanhu vakawanda vachiti takambokuindako takavanzwa takamboindako havabhadharisi shuwa vari very good things like that makomenzi akazarawo ipanapa vanenge vanozikamwa baba ava saka imi mochindako kaimi ndo zvamamuchidaka izvi kola watokubatsirai watokuudzai kuti indai kwamadzibaba ngoni kuEverton imi mangwana chidomukai makananga paEverton munoona madzibaba ngoni ndimborasiki ndogona kusvika saka mangwana makuseni mochimuka makananga kwanditi so handizi kuti kuda mungangoda inyu backup kuti kana kwamadzibaba kwamakwakoniwa kuda regai tingotora 2 vamwe vanogona kuzo maybe kune vamwe vari different kola besides madzibaba unoziva here vamwe aiwa ndinongozivawo ndokwandakabatsirwa ndakatobatsirwa pane nhau dzakatosiyana-siyana pese ndakayambuka sisimeli hapana sendi randakabhadhara but mwoyo wangu unoshuvira kuti ndingava unovaita because havadi unongokushandira ungoenda vazivi kuti unonzi ani unobvepi wazodini ndezvako izvo zvinokola muniswa nevanhu makomensi madhayaris kwaitipewo namba madhayaris makazviomera makuda nhamba akuna pamodzidii sisimeli handina nhamba ndakangorayirwawo ndikangokwira ukombi yangu ndikangoenda ndikangosvika ndikangonoshandirwa ndikayambuka zvinoita saka ngatingohopaiwo kuti maiti hey, let's hope kuti naivo zvinoita alright thanks sisimeli ngavatrai vasaita nungo ngavazame alright aiwa pakanaka thank you very much kola right madhayaris I can see you makuda nhamba mumacomments muri kuti nhamba munoidii mimoindepi namatai nhamba munoidi itai zvekunamata nhamba muri kuidii madhayaris ngatinamatei pano tose ngatinamatei madambudziko edu anopera nekunamata ngatinamatei pano kwamadzibaba muda kuna regai kola ava ndo vazvitaurira nyaya yavo vakati ini ndoda ndauya handidi nazvo muri kundudza zvimwe zvandisida kuzvinzwa ini ndiri kutsvaka vanobatsira vazvitaurira nyaya yavo kola ndovotovoraigwa voinda kwamadzibaba Everton uko kwamadzibaba ngoni kuEverton imi vamwe vose pano kuya kwamaiti ngatinamatei ngatisangane pamunamato ipo pano ngatinamatei hamuindiko so right guys kune umwe here ane kumwezve aupe kola kuti ati vaite backup kune kumwe here ane kumwezve kwaanako kwemahara kana kuti kola toti mangwana kadi vainde ikoko chete mumbondobatigwa vagozoya achitipa feedback after asi zvokuti ma 3 days munamato vanogona kutodzoka achitipa feedback right saka kola tine imwe guest iri kuuya thank you very much imimi mangwana kwamadzibaba ningirikiri wanzi madzibaba Steve madzibaba vaEverton momuka makananga ikoko kwamaudzwa nakola kumadzibaba uko mozondipawo feedback kuti mafamba sei nai amira hai mukoma masimbanikisi hai mukoma masimba bodi animona saka mozoti imuchaza muchadi ndakati ini ndobhilivhira kuti zvinoita chete zvinoita hakuita zvinoita vanhu zvinhu zvokunzi handizvoni ndakazofamba ndikadai ndine 20 years ndisati ndichingofamba ndisina kubetserwa hazviiti uye vanhu vacho vanoroya vachigona kuroya munhu chiti ivo vaprofiti vanogotadza sei kana idzo n'anga dzogotadza sei kuti dzigadzire munhu zvinhu zvakaroyiwa zvakaiswa nemunhu zvigobuda unenge wangosangana nemunhu anenge asingagoni ukasangana nemunhu anogona zvinotoita chete aiwa vanogona chidonanga iko imi muchinda kumangwana then muzodzokawo pano kana mutipawo manzwawo kuti muna sisi venyu vane 20 years vasina kudi vasati varogwa kana zvanotonoitawo imatotanga kuona kuti makutonyatsonzi bebi mirapo bebi ndeipi bebi uri sei bebi lavi switi
maona zvichitolasta mudzokewo pano musanyimewo maudzwawo neumwe musadzoke pano muchiomerawo kuita kuti vakoma venyu vanga vari pafoni vave 20 years vawane kudiwo kuinda kwavanodawo kuudzwa malavhidhafi vawane kuindawo ikoko dzokai nokuti dambudziko renyu rakafanana saka imi mukanoyambuka naivo vanoyambukawo nokuti vatogive up handimaona aiwa ndadzoka ndikangoichadzoka ndikuudza kufamba sei. Alright, zvakanaka. Thank you very much Kola. Maita basa ini matoyambuka imi zvenyu zvatoita. Alright, thank you Kola. Right. Ndikola vatatina vatoyambuka. Mangwana kwa madzibaba Everton. Vanenge variko kuJoburg kokoko. Votonoona kuti zvinhu zvavo zvavayambuka, zvinhu zvavo zvaita. Imi madiaries tinona matatose pano hakuna unoenda kwa madzibaba. Anditika ndo chisingo chatakaita pano. Pano takaisa chisingo chekuti hatiedi maprofita, hatiedi nganga, mugati zvatakaisa chisingo tikati munhu nemunhu pamabvi ake ngapana mati. Tatovhura WhatsApp group rekuti vanhu vadi vatavhurira vanhu link kuti vanhu vamwaye imo muvapinde tiwane kunamata. Saka hakuna unoenda kwa madzibaba Steve. Kwa madzibaba Mafi. Hakuna unoenda kwa vamai avo ndovagara indavaudza vechechi vakandirambira. Kola vakandirambira vakati handisibe ndichitoya kudai ndakatozvimiririra handidi zvokuudzwa kunzi kunamata because ndakanamata kudhara indi kutsvaka munhu wechivanhu kana munhu wechiprofita unondibatsira handitika saka ndo vatati sora it's no problem vakandida kuti ndatsvaka pamadiaries ipapo ndikati aiwo hapana chakaipa handei tikauya pano saka imi vamwe vose tiri mukunamata tirimo mukunamata ndo matiri handiona ngatisangane mukunamata dai ndaidowa ndida kuti vafonera Kola ivo vandovaza kuti mukasvika kumupuwe nhamba yamadzibaba kukangouya munhu achiti abva kuno chete musashandire munhu nokuti imi tiri pakunamata tiri pano tiri tose pakunamata ndo patiri tiri pano pakunamata tose hakuna zvenhunzi hakuna zvechii hakuna ndezviri mufungwa tochinamata pano tose toda kuti vanhu varogwe gore rino iri vanhu ngavarogwe tetichinamata Kola hello Kola hello +44 hello hello muri sei sisi hello sitimeli handina hangu nhamba yandinoziva but ndoda kungotaurawo zvangu advice yangu ndoda kungotaura sisaka sometimes ingotsvaga ihelp sezvamaita izvi maita zvakanaka Mwari kana achida kungokuzarurirai anongokuzarurirai musingambofungiri musanyanye kutarisa zvokuti uyu akazodai uyu akazodai zvina kumuitira imimi kutenda kwenyu uye kukuti Mwari chinoda kuda kuti munamate kuti Mwari akudirectirei the right person anokwanisa kupedza dambudziko renyu ringavate nyange kuri kung'anga nyange kuri kumaprofita zvinhu zvinoda kunamatirwa well in advance kuti kusangani Mwari angokusanganisa nemunhu chaiye anokwanisa kupedza dambudziko rako kana rikasapera dambudziko munongofanirwa kuti ngoramba muchitenda kuna Mwari mungozvigamuchira zvakadaro mochengeta vana venyu mune zvakanaka ndo advice yangu yanongoda zvangu kungopakola plus kuti zvokuti maprofita okunzi unombowa 3 days 4 days hazvishandi zvakadaro okay zvinoshanda sei Kola ini ndoresa kuti ndichiwa 3 days it's not kuti driver wotoshanda in 3 days it's just a way of advertising nekuti vanenge vachingoda kuti wane mari but takazvitarisa zvichokwadika zvinombodawo time nekuti at least ukamirira for 1 month uchinyasokuona kuti zvinhu zviri kuchinja here kana kuti zviri kufamba sei pasina uchingoti within 3 days amen okay alright but chandingoda ngotiadvisa ndechekuti inini zisei kuna Mwari whenever kwamunoenda Mwari ngaakudirectei the right person anokwanisa kupedza problem yedu because kunyange vanhu vekumasoya vane zvimwe umwe anogona something umwe anogona zvevanhu vanogona umwe anotite zvamatare umwe anogona zvemudzimba umwe anogona zvakangosiyana siyana saka unogona kuinda pane dambudziko rako risiri rematare vane mudziyo nemashari iwo aenda ipapo dambudziko rako harinoperi wofi vana madzibaba havapesiri but waenda to the wrong person so pray before you go anywhere alright ndo zvandingoadvisa zvangu thank you very much Kola maita basa thank you very much you're welcome alright bye bye hey I wish dei baba vasina mazinodi vanga varipo dei madiaries ndaimboda kuvabvunza saka muri kudai here medical aid nekusanyengwazve handiti kunodiwa medical aid here nemukuva masimba dei ndagona kuvabvunza kuti nei baba imi vamasimba
saka tokupa here medical aid yekuti vanhu havasi kunyengwa kuti muzive kuti baba vaya ai zvakaoma. Kola, hello Kola. Muri sei? Tiri right. Ini ndoda kupa advice kune mukoma wangu munin'ina wangu ari kutaura uyu. Sisimeli inini ndakaitwa imbwa munozvinzwa. For 10-12 years ndisina mwana. Ndakafamba kuna madzibaba kunani. Asi ndakazongosvika pana vamwe madzibaba kuHararoko. Nhasi ndine chimwana changu chisikana chinodadisa chinoyewedza. Chane 4 years. Munozvinzwa. Don't lose hope, mwana wamai wangu. Enda unotaura kuti Mwari, inini kana mandituma pano ndini ndiri kuyambuka, pano ndichayambuka. Ini ndakaudzwa kunzi 3 months unenge wane nhombo. Ndikabata mwana, nhasi ndinaye mwana ini. Pa 3 months ipapo? Pa 3 months idzodzo. Ndikanzi murume wakagara naye mwanangu haana mbereko, siyana nemurume iyeye. Ndikabuda pamurume iyeye. Ndikangosvika ndanzi anobika adye sadza ranenge wabika. Takangorowana tikangosiyana, ndikatorana nemunhu wandakada naye kudhara, ndine mwana izvozvi. Chandaida mwana nekuti ndakanga ndakarorwa ndikachata ndikadini ndikaitwa imbwa ndikanzi ngomwa mwana nyutorai. Saka nhasi uno ndinoda kukudza isisimeli musanzwa kuti anzi vaprofita ashandiri. Dai anga ari kuHarare ndaimuudza kwekuenda. Ndine zvizhinji zvandapupura kubva kune baba ivavo but ndiri muno muSouth Africa zvangu. Kwazvigona here kuti mungoudzawo kuitira vaya vari kuHarare vanoda havo kuinda vangoinda. Ini zviri kutindabvisa nhasi ndezvokuti muri kuparana pachenyu, hazvina sisimendi mukati. Muri kuparana pachenyu. Apa ndaita zvakanaka chaizvo nhasi Kola nhasi ndaita zvakanaka chaizvo nokuti ndaita zvakanaka chisiri kuti muri kuparana pachenyu muri magesti. Sisimeli is out of it. Tochiona vaya kune vaya vanoti sisimeli vanouya navanhu vavo kuti vanhu vangu vandiri kutotsvaka vandauya navo apa zvendavape apa. VekuHarare, VekuJoburg. Vabarami kuHarare havadi sendi remunhu. Havabhadharisi sendi remunhu. Unovatsvaga, unovawana kuchitungwiza variko, kuHopli variko, kupi kwavasiri. Wanoenda chimande nechitatu chete ndo yavasingashandiri. Izvozvi paCovid panapa vari kushandira kamwe pavhiki chete. Iri Saturday. Asi ukangotaura ukangoenda chero pamateksi ekuchitungwiza muHarare vaibai ukati pamadzibaba Rami vanokuudza pavanowanikwa musi Friday. Ukanga uri muHarare chaimo ukabvunza mamwe mateksi vanoenda kuHopli musi weSunday kuti ndoda kuenda kwamadzibaba Rami hapana vazhinji vasingavazivi. Vanotorine nemakombi avo munhu wekuti anoropafadzwa nemotikari nemba chaiyo kutendwa. Ini ndine proof yezvakawanda zvandakayambutswa nawo. Kubudikidza mwana wandinaye nhasi ane 4 years. Asi ndakandaudzwa kunzi hauzvari uri ngomwa. Asi ndakadya mishonga yechivanhu zvese kupi kwandisina kudzika. Ndikasvika kubvunzwa neakazviita wacho kuti iwe wakaendepi. Asi havakuudzi kuti wakaroiwa nanhinga wapesanisi. Vanokuudza uchazvionera wega wantanga wayera hana yako. Okay. Handidi kukunyeperai kune vamwe vanhu vachiri kushandiswa naMwari saka usambodzokera kumashure nekuti nhingi zvakabva kumufambira. Pamwe akanotadza kushandisa munamato, pamwe akashora, pamwe akatuka Mwari asati ashandisa munamato yacho iyoyo. Saka ngaasaluze hope. Paanoenda pese ngati inini Mwari kana manditi tsoka dzangu dzisvike pano ndiyambutsei. Okay. Ini I have a testimony. Ngaaende. Madzibaba ngwani inini muno South Africa ndakavanzwa zvangu. Handisati ndamboendako. Asi kana aine ushingi mangwana chaiwo ngamukaende kana ari kurewesa. Ende ngaasaite zvekusanganisa minamato. Okay. Kana wapiwa minamato yako ita minamato yako uchinamata onewe kuti Mwari ndakushandisa minamato yangu. Ende iwane mufaro uchishandisa minamato yako yaunenge wapiwa. Usaite hondo. Nekuti hazvikushandiri because unenge wakurwisana nengiro dzichikushandira. Amen. Kwanzi naningikiri nevanhu nevamwe mumacomment section doti paiwo nhamba. Saka imi zvamunozo baba Rami hawawanikwi pafoni. Vanotoenderwa ipapo unotsva nezuva. Okay. Unotonorwa nechando. Asi
ndinoda kukuudzai vazhinji vakayambuka vamwe vanga vari marombe vane motikari dzinotyisa vazhinji varimo mumacomment section imomo vanomuziva vamwe kunyarara zvavo kusangoda kubuda pachena chete nekuti vanenge vachitya kuti ndinozozikamwa nevanhu kuti tindo kwatinoenda tinotoona vanhu vakuru chaivo vatinosangana navo ikokoko saka hazvisi zvekuti tinotaura kuti nhinganoendepi asi kuti vasikana musanyeperwa kuti vapostori ashandiri. Ini ndakazviona, ini ndakabata mwanasikana akanaka kuite zvekutamba. Nhasi ndine goridhe ndodadandira kuti mwana wangu uyu, asi ndakandanzi ngomwa ndarambwa kairi kesi kwete kawani ukati wani mistake unoti pamwe makanga mese mamusingazvari koke chipiri ndikabvisirwa mari ndikachata muchato wakadadisa sa hapana chakabuda mai we ndikadadirwa ndikasiya sababu musha unoyera ndikanzi buda mwanangu ndikatenda kunotora zvinhu zvikanzi unosungiswa mwanangu wabudi nazvo zvinhu izvozvo ndikasungiswa asi ndikapiwa munamato zvikanzi unonotora zvinhu zvako uchabuda nazvo chete panenge pakaoma asi ndichakupa ushingi ndichakupa njere nezvandakabvunza mapurisa ekuzimbabwe anopisa musoro aya handizivi kuti ndakazvinzwepi wakafonera BP wakafonera kuti munhu yakachata saritora zvinhu ndikavabvunza bvunzo yakavatemesa musoro asana nhasi handizivi kuti ndinozvibvunza ndega kuti ndakazvinzwepi zvandaitaura zviya ndikabuda ndikanopeka zvinhu kumba kwamai yangu nababa vangu makavapiwa kamuteure namadzibaba rami kuti muve neungwaru ndinokuudzai ndosaka ndiri kuti vasikana ngatisanyeperanei unenge usati wasvika patsimi kune vamwe vanhu wakatumwa namwari ishuwa ndinotenda hangu sisimiri alright ndinotenda murandakadzi ndinobatsirawo munin'ina wangu kana mukoma wangu ndizvozvo alright zvakanaka imi murandakadzi maita basa enyu kwete madzibaba ramiko kwanzi kuna madzibaba Everton kasi madzibaba rami kuchitungisa ukakwira kombi yako ukati ndikuinda kwamadzibaba rami kwanzi vanozikamwa asi mucomment section kuna vamwe vari kuti madzibaba rami is a no go area for me because ndakaenda ku 2004 tikapedza mari musha wose chakabuda podololo saka ina hangu maansa ina handizozivi ina hangu handizozivi zvemaansa asiwo ava mai vari kudiwo mudhayarisi vari kupupura chaizvo kuti aiwa isu zvinhu zvedu zvakadii zvakandifaira nechigunduru changu mwana changu chakasimba zvokuti chakanaka zvokuti dhu zvanga zvanetsa handiti saka zvinenge zvinongosiyana siyana ina handizivi ina handiziviwo ina hameno handizivi saka zvinhu zvinongodiwo zvinongosiyana siyana zvino show yake tichaita here nhasi ina handichaziviwo kola hello ndiri right uri seiko munin'ina mushe sisimeli ndokumbira ubvunza kola vababa kuti dada zvangu kola baba handiti vati vaishaya mwana ndobva vazonoziva kuti murume wavo ndiye anga asina chibereko ndo zvakataura saka havasi madzibaba ramika vakamubatsira anyway saka nai ndichida kana kola abva before kola apedzisirawe ataura kuti munhu namatira uratidzwe namwari kuti kwaunokwanisa kune yambutso yako ndekupi kwaunokwanisa kuti unyatsonobatsirwa ndekupi nekuti zvakafanana pane vanhu vekuti tinogona kusheya manhambo kuti umwe akabatsirwa kwakati asi umwe zvisingamuitiri zvakafanana moziyasi sinedi sustofanira kana uchida kubatsirwa nesimba ramwari munhu gonawo kunamata wega and again uudzwe namwari pekuenda kana mwari anotokuudza kana zvekuita because you are the greatest prophet niwewo prophet or prophetess pauri munomboziva sisinedi imwe mistake yatinoita mapostori haakuudze kuti inini chakati chandichigoni kana kuti inini handikwanisa kubatsira enda kwakati anogona kutokupa toti uri mukadzi waenda nenhamo yekuti murume wangu azodai otokupa muteuro oti amaendei munogeza muteuro uyu 3 days munogeza ka3 pazuva iwe woenda nemuteuro uya unoisa mukachigaba ogeza ka3 pazuva oti iye zvakashanda apa ndiwonga usingageziwa aisaendi kola zvakaoma taurei zvonzi ndakabatsirwa kanyama dzibaba vakangondipa muteuro ndikanogeza 3 asi eheka wakugeza pamwe wanga usingageza apa wokuita kugeza ka3
saka inovhura inenge yatomboshanda handiti vanhu vazive kuti chinonzi mupostori noziva vashoma variko but vashoma sisineni vachiri kushanda nesimba ramwari ndoda kuti vanhu vazive kuti chinhu chinonzi chiprofita munhu akakuprofita kana akakuudza zvakadii hazvireve kuti simba raari kushandisa isimba ramwari nyangwe akasakuti bhadhara hazvireve kuti hauna nzira yauchabhadhara nayo they make you pay neimwe nzira yausingaziye because zviri spiritual. So please pray kuti uratidzwe chaipo pakanaka pekuenda zvisina zvinozokunetsa pamberi apo nekuti varipo zveshuwa unofunga kuti wabatsirwa zvakanaka ugoita sei zvigoita zvaunga uchida but pamberi apo unotozoona kuti shit mama ndibatsirwa kuya pandakamboendeona ngochiti havabhadharisi havaite sei but you pay with your soul. Okay. Ngative careful ana madzibaba hopu ava in'anga dzakudhara kana kuti vane imba mamwe avari kushandisa asingabvi kuna mwari ende kune vanhu vakadaro hakuna chinhu chinonzi chemahara the way yaunobhadhara chete kubhadhara kuri kwemari chete ka there are many ways dzekubhadhara maita zvinhu zvineri. Thank you very much Kola, thank you nekushare onesi zvamunofunga. Irevo vakadzi. Right guys, ini chandangofarwa nechekuti Kola vawana yambuko zambuko ravo vongwana vomukira kupikwa madzibaba Everton vonobatsirwa vari Hararewo munanga kwamadzibaba Rami vakakumirira ikoko handitika ende chanyanya kufarira aiwa ngatichimbomirai makola tine imwe ningirikiri iri kuya show iri kuya taindanya kufarira stere ndechekuti mapanana namba dzenyu moga hazvinei namelisvi mapanana namba dzenyu moga naindotora ine makozi tine imwe show iri kuya panapa dei vanhu iyi show inoda kuti toita seko zvino keti hazozivi kuti unodii wakangomirira kupinda zvino nai mutingazoti kuna keti mangwana kune munhu mangwana hakuna show asi kune munhu arequesta show mangwana ini dhee rangu imangwana Thursday ndoda kutopinda mangwana isati iti malive names weThursday but adokumbira kuti ndoda kuya nenyaya yangu zvino ndodii kuti tipostipo neketi zvenhasi keti ozopinda riini handiti tikati tangovhurira vanhu vataurawo zvepamwepo zvanoda kutaura handitika maybe keti kana aripo tozotaura idina keti kuti papi zvino keti todii guys keti uripo zvake macomments uri kuona tinzwe naiye keti because nyaya yaketika iyo yakaoma iyo nyaya yaketi iri inorwadza kutaura kwake kwaita achindoredzera nyaya yake inorwadza saka ndizivi kuti tosanganisa here apa tombomirira here kuti keti tokufonera keti uripo pano topostpona todii guys topinza keti here kana kuti toti keti next time vanhu vangota zvanoda kutaura alright hanzi tikuda keti right saka keti people loves you here people they want to see you here regai timuudze kuti aiwa tiri kutopinda panapa right right keti ari pano saka guys mazvita zvenyu mwari vakuitire zvakanaka muri malife saver angu munobatsirana pachenyu yezvemabasa ina ndikwanisa kuvharira vanhu panze munhu zvaanobhilivha ndozvaanodii ndozvaanotoda ndozvatotongomurega achitoita isati kwanisa kuudza munhu kuti aiwa izvi zvakazodai bhilifi yangu ndakakudza ngati bhilifi yangu inini haisi bhilifi yeThe next person umwe nemwe ane zvanodii zvaanobhilivha saka tinongoita saizvozvo ini kana munhu angoti ndinoda ndongoudza pano imi ndimomupa nhamba kwete ini indongoti okay hande kuna vanhu unoudza vanhu nyaya yacho vokutsvakira chii hai mukoma masimbanikisi anditimaona tongotaura kune vanhu vakupe chii nhamba varivo kuti mangwana kusazoi kwai vanhu ndevameli ari kudla vanhu nemaprofita ari kudla mari dzamaprofita ari kuudza patiaries vedu weka ende vanhu vamuperege shuwa asi zvisinei hazvina kuipa hanzi regai zvikurirani zvichaonekwa nezuva rekupedzisira bhaibheri soko ramwari rinodaro handisi ini ndinodaro handitinodla mari dzacho nevanhu ava regai zvikurirani zvichaonekwa nekupedzisira kana tichidla kana tisingadli. God bless you guys. Ngatisangane tungotora 5 minutes break, only 5 minutes break tobva tadzokana ketina panapa. Peace. God bless you.